Ariba. Guys, that's what come take. Nzembe guidance Tanaka na Njovana ndizo ha Njova Poshia wakaenda serisa munhu naMai vakaenda takamira wakashaikwa wakaenda neni kwabva wazondifonera ndikavaudza kuti muri kudiwa kuno kudai ndokubva wanditi ini handiri kuno kana usina kundipa samu ndikati aiwa kana inini ndatokuudzai handiti kutokuudzai uyai kudaro iwe wakadii kuendesa kechipiri sesamoni wakandopanikwa wakasvika ndakatosvika pasina munhu uchitaura kuti iwe wakutaura kuti handiwi pasina samoni wakadii kuchiendesa samoni ati handipane kupostponenti yakakura ipapo handina kuzoenda kechipiri aekendi kuti semunhu andoenda taura naye wawe wasina mari yedare unobvisa $20 yedare ndakatovaisira meseji kuti unoona $20 yedare ufoni wavo irimo arutaka kuisira meseji irimo kana nemangu irimo chakamira ndotokutaridzai mira dije gara iyo arutaka kuisira kuti unoona nemari yedare message yekuti ndoya nemari yedare message ndakaiona asi inini nyaya yanga iripo yanga nyaya yekuti samoni ndosaka ndazotaura nemimi makuseni mukati uyai saka handina kandinangoya ndega kudhara vanga vamboti munaya nemawitness nei hapana chandakauya ndichiti even mari yekutoya kunoku ndatokweretawo zvekutosungiswa izvi handisi kutomboziva kuti ndasungiswa nenyaya iyi handisi kutoziyawo ndingoriwo munhu akangosiyiwawo nemuvhumendi ndipamba ndiri chirikadzi murume wangu asati atombositabhori afa handina kana mari kana yekombi yacho ndatongopiwawo handikuti pakuendesa samoni iwe wakaenda handina pepa rakamboonapamba pangu iwe wakaenda ukasvika pasina munhu ukadzoka nesamoni okutaura kuti handina kuona samoni wakadii kuchizoendesa samoni ndafunga kuti ndataura nemunhu uyo aiwa aitaura ndina handiuyi hapana samoni iwe unoziva mutemo unobvisa $20 yedare rake wobvisa pamari yacho yakapuwa unobvisa $20 tiri kuida $20 yedare razvavo nekuti procedures dzedare unodziziya hauendi uchidzoka unosiya pasi pedhoo kana pasina munhu unoendesa kwasabhuku kana pasina munhu zvese maprocedures iya unoaziya but apa wakaita zvefoni why right handi nenda Garai basi. Nyengo yakamira yakadai. Ni borero hapa. Ahora tutaura hivi. Mimi ndimbuya vangu. Vangu vakarohwa nemwana hanzvadzi yamai vangu. So isu mai vangu tine munda wemhuri uri mubhuku rasabhuku nezambe pavari kugara ivava vakanzi vambofanira kugara mbuya vangu nemhuri yavo. Of which unfortunately murume wavo akashaika last year muna November neaccident vakasara vachigara ipapo. Then inini ndiri kumbawo sabhuku vacho vachinditaura kuti pane issue yemapenits ari kupuwa emamwe emunda anopawo mudzi wemunda. So ndibva ndati go mai vangu inini vane dementia nevandari kuchengeta ndakatosiya basa kuti ndivachengete ndikati so issue handiti kuti nditaure hamai ndine wei yandofanira kutanga kutaura kutaura nayo kwavari because munhu ane dementia ndokuti vakati musasataure maissues sensitive kwavari because havachakwanisi kuzvihodha. So sabhuku vakati mapenits kana mapepa auya emapenits ndichauya nepepa renyu but pepa iri rinosainwa naamai roiswa nhamba dzichitupa dzaamai inini semwana wavo ndozoenda kucouncil kunobhadhara mari yemunda. Saka ipindi ipapavo kasabhuku ndofunga vakandibatsira kupedzisa nyaya yacho. taurai imimi chii chakazoitika chamaunza nyaya yacho kuda zvese hamusati mbuya vangu vakazoenda kuna sabhuku
behind my back. Ndakauza kuti mbuya minda inenge iri kuda kugwa mapemisi. Kana mabzi mupuwe mapepa emapemisi musaende muri mega. Muridzi wemunda achiripo, anova ndiwo amai vangu vachiripo. Munotitaurira toza kutofambisa sei. Mbuya vakaenda kwasabhuku nemwana womukomana. Vakaenda vakatotaura kuna sabhuku. Sabhuku vakati aiwa inini mubhuku rangu hamumo inini bhuku rangu guru muna Silvia Mzembe anova ndiye muridzi wemunda. So nyaya yacho ndo zvatotitaura hausanotaura nyaya yacho yawainandei unongotaura chete inyaya yepemiti kuti iwo mbuya vakaenda kunotsvaga pemiti yemunda. Wakazopuwa here pemiti iyo? Handisi kuziva kuti vakazopuwa here because vakasvika kwasabhuku vachida mapepa iwewe research yako ndiwo amhangaraka unofanira kuine detail racho nekuti hapana nyaya tiri kutonga. hanzi vakaipiwa ndizvinofanira kutaura vakaipiwa mambo vakaipiwa ende havana kupiwa kwasabhuku vakaendawo kune vamwe vanhu vanozvipinda vana sabhuku ndovakara wakapuwa papemiti ndo nyaya unotaura. Nyaya haisiri yechibhende wauya nenyaya unotaura nyaya yako sezvairi. Sorry mama. Uyu anozani Poshia akaenda akanotora pemiti pamunda wamai wangu. Mai wangu wachiri wapenyu. Nzira dzaakashandisa hadzidzizi. Sabhuku aripo kuti wapupura kuti munda ndewani ndewamai wangu. Then iye manje ane anza kuti ochipindura kuti chii. Mai mukada kuda kuti muri kuuya mufanira muri kuika matari. Imi mati akafanonzi gara apa namai wenyu. Mai wenyu wachiri wapenyu. Murume wangu. Murume wamai ava. Ndiye akanzi namai wenyu gara apa. Mufanira kugara pamunda pangu. Wakagara nguva yakadii? Vakauya 2016. 2016. Saka murume wavo kubva afa gore rapera. Last year makusunzira nyaya manje ngekuti wane permit. Aiwa. Azondotora permit yacho yamuzita make uyu anditi? Pamunda wani? Wamai wake uyu. Iyo wanzi wakadii wangogare zvawo nekuti inhaka yake uyu. Chasirwa nhaka yamai wake inouya kwaari haendi kuhanzvadzi mwana wehanzvadzi ende so forth. Ndo pane nyaya ipa. Izvo zvirunzi wakaita wakandotora pemiti pamunda wamai wake. Mai wake wachiri wapenyu ende iye mupenyu. Zvakafamba sei? Inini mambo ndosaka ndakuudza kuti kuuya kusungiswa kunohuka handisi kuziva kuti ndasungiswa ini. Handi muri kunzwa iye ari kutaura kuti munhu ari kuita upside down message kuti murume wangu. Saka inini ndiri muroorwa. Inini kuroorwa kwandakaitwa nemurume wangu. Hazvanzi yavatezvara vangu vanhu vamai vake vakati mwana wazvanzi yangu enda kwasabhuku. Sabhuku bhuku raimboshanda kudhara iyi inonzi nezambe village. Ndobva kwazoita mamwe mabhuku. Mubhuku imomo mukabuda bhuku rinonzi tapera village. Ndo mubhuku mandakanzi natete vangu inini mai vake endai kwasabhuku mamhunzi munochinja zita munda. Vakatodza vanhu vakawanda vachatestifya munomu nezvemunda iwoyo. Chinda unochinja zita. Ndobva taenda kwasabhuku nemurume wangu nevana vangu. Ndobva tanochinja zita. Zvataurwa natete. Mbva tachinja zita mbva tatanga kuteerera mutero. Kukanzwa mutero uri kuteerwa kunotonzi Willard Tima. Kusvika hatina kutombodapo 2016 yaakutaura. Otherwise ari kukanganisa. Ndakauya kugara pamba apa 2014. Ndobva takagara. Ndobva panga pasina ingori yard isina kana kuvakwa. Paingori nekaboys kaisowa kakatopazika so. Ndobva tatanga kuita madevelopments aripo mukaona imimi. Inini handina kugarapo nekuti takanzigarai chete muchichengeta. Murume wangu akapiwa ndobva achinjiswa zita kwasabhuku anonzi tapera village. Ndobva zita rachinjwa tambva ratanga kuteerera mutero every year. Makagarapo kubva rini? 2014 up to today. Pamwe nditokanganisa maybe kumashure. Izvo zviri kutaurwa izvo kuti even watowaka kana development iripo mambo mega mukanoiona kwakuti munhu akanzigara chete
zvinochinja zviita azvidzo right iwe utaurwa here vanhu vakatora advantage yedementia mai wako akatanga dementia rini pakashaika muzadzi yangu 2012 wakapinda mudepression nenyaya yekuti anga ainokoma iwe ubva 2012 kusvika izvozvizvi taamuna 20 pasara papera makore mangani 2012 taamuna 2020 ani pane makore mangani mambo ini ndandiri kubasa aiwa basa handiuya handiti unoya weekend uchiona vanhu uchidzokera ini ndirangu kumaduties manager of duties angu anga asingandada kurambe ndiri kuba ndandiri kupolisi saka uyu ndaiuya ndichiona mai zvinoshitambo zviro ene nguva zhinji mai vangu vakautsvukoko kutaura nawo yemunda uyu ava wawaka bva 2012 2014 wawaka waita maestablishment zvese wapedza iwe waakuuya nhasi pari kutaura kuti mukasvikapo mambo munotoshama imimi development imbotaura kuti chichi we dismiss tinoswera chieni enda unogara pamba pakweyo dismiss apa murume wangu aita accident afa ndokuwozouya dismiss enda unogara pamba pakweyo dismiss okay enda no dismiss enda unogara pamba pakweyo hapana nyaya